Hey, pane road runner, people of the internet. Dzimwe dzatoenda kumunda. Idzo. But dzinodzoka hadzo handiti. Nei mashanga. Ndo anonzi mashanga. Ngoro. Matoilet tine 3 sets, tine 2. Aya matoilets aya. Iyo iruko yo toilet. Then aya mabathroom aya. Then apa ndepekuwachira apa. Pane mataps aya. Handiti muri kupaona. Then apo nepekusukira apo across, then compost in between. Uko kuseri kunchazokurakidza yuku. Homesteading 101. This is probably, well, more than 40 years old. Anditi, musha unoiti, tingati wane makore mangani? 96. From 96, rega ndingokutarisai ndo matoilets akaita izvo. Matishu aya. Matoilets aya. Pamusha handichakurakidzai. Mombe danga riri iri. Mombe idzo. Idzi. Todzika takananga nekunoku. Takananga nekunoku. Handiti muri kuona garden iri. Muriwo wakabva kudyarwa uyu muomba tu yekutanga iyi. Then uyu ndio wagara uripo. Haminoti zviri kuoneka here neengu yandikutora nayo. Manje unenge wakutotemwa muriwo iwoyo. Uyo unotodyiwa kuside uku. Iyi tape yekunoku. Kune nguruve. Apo pane nguruve pasera apo kunoku kune nguruve. Kuma projects kunoku. Handiti muri kudziona. Healthy and clean. Mvura iri padhuze. Iyi storeroom iyi. Yatinochengetera chikafu chenguruve. Dzimwe idzi nguruve. Handiti muri kudziona. Kuri kuti tonhorei saka dziri kuita dzichidzirwa hadzo. But nguruve kunoku. Dzimwe idzi. Dzimwe idzi. Idzo. It's very healthy. Very healthy. And dziripo wena. Dzimwe idzi. Nice and clean. Nguruve. Hombe dzacho idzi. Anamai vacho. Handiti muri kudziona. Ndianamai vacho. Ndana baba wacho. Hairisi hombe iri handiti. Iyo iri different. This is another mother. Chakurakidzai kune vana veiyoyi. Okay. Saka mukaona garden raira rinosvika kunoku. Iro richienda uko ichi trenches. Saka panogezwa matanga aya. Mvura yacho inouya ichiungana imomo. Saka apo pane mbambaira nemuriwo. Saka toya kunoku. Handita kurakidzai mai vai. Vana vavo vari kunoku. Hands to my teenager. But beautiful quality and clean. Okay. It's ndo vana vamai vaya vataona vanda kupedzisira kukurakidzai yavo. Nice. Dzimwe idzi dzakaseparatwa because dzairumwa, saka dzakugara kunoku, dzofidwa dziri kunoku.
ine muswe isi hatiwanzoita dzine muswe munhu akaunza mukono nguruve yake ikazobereka munosiya ine muswe anotipa nguruve okay itozoyakura isina kubviswa muswe vamwe havabvise okay imi munoona zvine difference here kunocha tinobvisa mazino anoruma ayaya iyoyi ndakanga ndairamba ndikamuti dzokera nenguruve yako handidi kakauya kakaona kachirwa takura nguruve yako handidi baba akaringa mbuya chingotora mukadzose ndanakadaro baba akarenwa anochengeta chiregerai timboichengeta tonotinita sei tarisaone uhealth exactly yadzoka back to saka takazoti takutoda mbeu yacho nokuti yakabva somewhere because iri different okay ukoko yakabva futi different breeds asangana zviyo dziri kupinda dzichiita pati imomo mune muchiziva kuti pane chakati choda kuitwa zviyo izvi zviyo but panapa sei tisingambodye sadza rezviyo munomboribika dora plus mimi hapana zvamunoluza because mainly ndechekugayira nguruve idzodzidzi saka besides chii chimwe chamunogayira nguruve pane chamunosanganisa nacho takagaya nyemba idzi handiti munodzisanganisa here nesomething munogaya dziri makokoso handiti makoko acho anodiwa dai dzikabvuma asandambogayisa nyemba ndinochigayisa dziri dzakamenywa saka tochigaya makoko acho ari ega tinogayawo makoko ari ega iye zvine saka apa ndianani afa upi mutsvuku uyu yebrown iyo okay dongeri ndinoziva 2 3 iyi inonzi power ndo yakasiya yatengwa nadhedhi yewaiti okay power okay takangoiti power but paive nepower yedu yakudhara but kane power futi okay that's good kane power kanotokunda uyo dongeri kakatanga kubopwa manje okay yakabereka iyi inonzi ndo yatiri kukama iyi okay speed yakafanana nespeed yatakambotenga kwatetema okay yanga yakadai saka toiti speed okay ine kamwana karoko iyo ndiyatetema yaidai keblack ako yakatoya yakura udharai akakaka yakari kamhuru asi zvaenzana saka yeblack iyi yakauya yakura akakakauya kari kamhuru keblack ako but izvozvi saka kari kukura mai vacho vakatofa ndeyeumai wakabva kwabeni yaitaurwa nezvayo parufu paipa okay saka tine 5 okay saka tiri kutraya kutsvaga manje hanzi dziri pakwarantine ndipo ndafonera kwakabva idzi dzese idzi neiyo dzeblack dzese idzi kunze kweiyi dzakabva kumwe chete idzi dzese dzeblack nebrown iyo okay besides power okay iyi neiyi zvakaita 500 zvimbiri dziri 2 that's a good price handit good price that's a good price zvinezvi vakazoti mukatenga yezvinezvi muya kuine fodya mombe dzinoita sei dzinodhura because vanhu vane mari saka imbomirai okay ambonge ndauda kutenga dzinouya ndakadziona dzichitopfuura murodhu vanhu vanenge vachipfudza vamhanyira vakanga vadziunza kwabesai moto vakanga vachinja vanowanzochinja mazidhonzi anenge akurisa vachiuya netumhuru saka ndadzimhanyira kanzi nevanhu dzasara masikirepa dzasarudzwa saka kana dzichingouya panenge paine mombe type yakanaka yekuti munyatsosarudza apa vanhu vatobvisa saka dzanga dzasara dzacho dzanzikaita sei twanga tuchingori tumhuruwo twakangoratidza kuita tuduku but pamwe dzinongokurawo seiyo zvokuti papo vanhu vakatondivhiringa ndotodemba kuti dai ndakatodzitora asi mwari ndo vakaitisa
gurupu racho iroro ndo rakazokonzera kuti dzinzi dzikwarantine Ah. vakadzitenga dzimwe dzacho dzakabva dzafa. Okay. Kwachigora uko yakabva yafa hamenuko, saka ndobva zvatonzi dzapa quarantine. Oh, huku dzinokandira uku. Nice one. Ende dziri kupashandisa. Ndakangofunga nenyaya yemasinga aya. Kuti angomecha. Pane chinopinda pasapo. Pane chinongopinda hadzo dzichitamba. Okay. Tanga takaisirawo tichiti tinozoisa nhiyo. Manje matanga akazowanda. Okay. Rimwe zairo. Imwe iri kuto dzitori busy. Dzinodya. Saka munofanira kungotora kapa rinokandirwa. Pane dzimwe paine dzine musikanzwawo dzinodya. Okay. Dzitori busy. Ine yakawanda. Nice. Munhu une kamhuri kedu kaya. Kari muno kuti kasayamwe tisati takama. Good morning. Rapo. It's going to Buddha, but Chazo Ngirkin. Pura? Chazo. Oh, double. Yakutofunga kuti yakubuditswa here. Iyi muri yacho iri kuseparate kwakuti isa. Inodya zvigurizvo. Okay. Kuti isanwe mukaka tisatakama. Nozosirwa wai. Kuna chidho chemukati ichi. Ndiani? Wanacho chiwelding machine. Okay. I hope munomubhadhara. Asi chii? But zvimwe munoita muchiisa mari. Tinengani injiva here idzi? Imaningi. Dzapera. Saka munodzisiya dzichibuda. Okay. Saka mbudzi tunoita sei tunongosungirira. Zvinotangodzivhura. Dzoenda dzozodzoka. Takadziregedza nezuro. Vanhu vakawirirana. Okay. Ko dzimwe dziri kupi tingori ne5. 2 4. Okay. Madongi. Kuno kwangu kusingaitwe zvemadhongi handi munoziya. Aya rapa. Arikungofamba. Ndakatodya mupopo wedu kusvika udonha. Wanga uri papi? Pasera. Uyu. Akangopinda. Anodya chizinhingi chacho kuzosvika pakuora. Okay. Hanzi mbudzi saliva yacho. Ningi madhongi. Madhongi. Okay. Handizi yangu madhongi, but hanzi mbudzi. Hanzi chinhu chikadyiwa nemombe chinogona kumera chibage. Chocontinue. But chikadyiwa nembudzi hanzi zvatovharana. I don't know how true that is. Okay. Saka makachisa chiri separate. Inonzi chii? Chiri kutooneka maningi acho kuti chitori different handiti. Saka tinochitry futika next year. Saka pambeu imi munomboshandisa here chibage chacho chacho. Icho chidya chinoshandiswa chakadai. Okay. Aunoende unotenga tsanga dzacho dziri kuoneka kuti chitori different. Sadza racho rinonakisa. Iyi. Okay. I think nzou takatomboirimawo isusu. Nzou takatomboirimawo. Ichi hachisiri icho here chiri kuseri kuchataona. Okay, pakati pane imwe division. Ndikanga racho rakakura. Makapinda chibago. Makapinda. Ichi chakaora ichi. Chiri ku left ichi. Saka pamunochigaya muno totanga taponda. Okay. Tinoponda.
So izvozvi tiri kutofanira mongochigaya chakangodaro handiti. hatisarudzi. Makaudyara here mudomasi kana kuti wakangobuda? Buda wega. Hauri kudyiwa nenhingi, wakatadza dai wakavakirwa. Yoi.